Raiva gore ra2005 pandakakumbirwa kuti nditaure pagungano pamusoro pezvokudya nokuchengetedzwa kweutano pamwe nokuchengetedza uvepo hwezvisikwa zvemhando dzakasiyana-siyana senzira yekuchengetedza kuwanikwawo kwezvokudya. Muhurukuro iyi ndakaburitsa kukosha kwekusiyanisa zvatinodya kuti tisangodya sadza rechibage chete nenyama nemuriwo nguva dzose asi tiwanikwewo tichidya sadza rehumwe upfu zvimwewo zvirimwa nenyama nemiriwo yakasiyana-siyana. Tave muna 2024. Mushure memakore gumi nemapfumbamwe, tave kuona vanhu vave kufarira kudya kwakasiyana-siyana, kubva kuzvirimwa, nyama, miriwo uye michero yakasiyana-siyana yakazara nezvinovaka muviri. Tiri kureva zvakaita semapfunde nezviyo, mbambaira, tsenza nemapudzi, mupunga, muriwo wemhodzi, runi uye hohwa hwemusango. Tupuka tunodyiwa twemusango uye zvirimwa zvakaita senyemba nenyimo uye michero yakasiyana-siyana inowanikwa musango. Yangova sharaude. Huwandu hwezvisikwa zvakasiyana-siyana zvakasangana haugumiri pamusoro pevhu chete. Pasi pevhu pane tuvashandi tudiki-diki tunoshanda zvikuru tuchiumba nzira nemigwagwa inobatanidza zvirimwa. Tunonzwanana nemidzi yezvirimwa uye tichiongorora zvinodiwa nezvirimwa panguva dzose. Tinogadzira uye tinotakura zvinovaka nekukudza zvirimwa. Tinorwisa utachiwana nezvipembenene uye tinodzivirira pazvirwere zvezvirimwa. Tinounza mvura kuzvirimwa uye tinoita kuti zvirimwa zvirarame nyangwe nemukusanaya kwemvura. Uti twandiri kutaura ndito twumbuyu tuduku-duku twatisingaone nemaziso edu. Tupuka tudiku utwu tinogara muvhu uye turi pamidzi yemiti nezvirimwa. Tupuka utu tune basa rinokosha zvikuru rekukudza nekuchengetedza zvirimwa zvedu. Itwo tunongodawo kurarama tuchishanda nekudya zvakanaka. Nzira dzekurima dzinoremekedza kuchengetedza ivhu nezvisikwa dzinoshandisa manyowa akagadzirwa compost pamwe nekukohwa mvura, kufukidza ivhu neuswa kana mashizha tichichengetedza unyoro, kuisa mbesa dzakasiyana-siyana dzinotambarara dzichivharidzira pasi pese. Zvose zvinoita kuti tupuka utu tunobatsira kurarame. Nemhaka yokuti tunokurumidza kujaira nzvimbo ipi neipi, tunokwanisa kukudza zvirimwa nyangwe mamiriro ekunze akanaka nyangwe akaipa. Tunobatsira kuti zvirimwa zvirarame zvisakasike kukanganiswa kana kufa. Zvechokwadi, kuchengetedzwa kwezvokudya neutano kunowanikwa nekuda kwehuwandu hwezvisikwa zvinowanikwa pamusoro pevhu uye mukati maro ivhu. Naizvozvo ndinoona kuti tive neramangwana rakanaka tinofanira kuchengetedza ivhu kuitira kuchengetedza tupuka tunorarama muvhu tuchiyanana nezvirimwa zvedu nemiti. Ndinokusiyira mubvunzo uyu. Iwe ungabatsira sei panyaya iyi?